Tingamidza pano pa SlyMedia TV apo patinokuunzirai zvirongwa zvakasiyana-siyana. Zita ndinonzi Robert Banda. Mumasvondo apfuura takashanya kwa headman Nyachuru uko kune nyaya yemuzukuru akamangarirwa nasekuru vake mushure mekunge atengesa stand iyo yaakanga anzi Afano kugara achiichengeta. Ngatinzwei mumangari achitaura. Nhau yangu yakapinda nayo munogara. Muzukuru wangu wakakoleni kushaya munda. Koleni ndamupinda nemapepu. Aina kumunda mugardeni kwangu, plantation kwangu. Matema mapapu. Zvine makore mana mushure. Pakati pokutema miti iyoyo ndakaona murume achimhanya akabata foni mumaoko akati pane munhu akautaura neni ambiri ndokutambira foni ndokuti alo ndikanzi ndimari ndikandosoro munoguni ndikanzi ndikutemerei mapuranga ako ndikati kweiwe ndiwani tini mapuranga aendapo kweiwe ndiwani akati ndakatenga nzvimbo iyo kuna kore ndikati asi sabhuku wako ndiani kwe wakatenga nzvimbo kuna kore sabhuku wako ndiani wawakanzi sabhuku wako ndiani zvikazi vakanzi sabhuku wako ndikweshe ndikati zvinoguma kwakuswa kweshe ndokwamudini uye zvemapuranga andiri kutenga tema enda angu haasi akore ndokubva akata foni murume yavo handina kumuziva kuti ndiani mazuva awanda zita racho harina kupindira apa ndakarichengeta tagara 2023 taakuda kuenda muzhizha ndakaona muzukuru wangu nemotikari iri pamberi imwe iri mumashure achipfuura nepapa ndokumutarisa muzukuru kuti ari kunanga nekuri ndokuona ayo atenda akananga kumagadheni kune plantation yangu iya mukomana uyo akuda kunditii zvakare ndokubva tagarira mudziro panzira paanouya napo paako ndokubva ndamunisa ndokubva mamira yake ndoyanga amashure yevaenzi yanga iri pamberi ndikati kokoreni wakuka kuita sei chii chaukuita zvikanzi ndakuda kutengesa nzvimbo yako ndikati koreni nzvimbo iyo wakaona chidzi ndeyambuka ndine structure iyi ndikati koreni munhu wandakapa nzvimbo iyi ndahamai vako muzukuru wangu hamai vako kuiwe simba rokutengesa nzvimbo iyo nekuiwana kupi development yawakaita ipapo ndeipi yauri kutengesa chinhu changu waona koreni hazvina kunaka handina kuziva manje kuti munhu waanaye uyu ane munhu waanotengesera munhu uye wakandifonera uya 4 years ago ari kuti haachada nzvimbo nokuti takazoenda kumba vangu tikanogara pasi tese ndopatakazoziva kuti munhu akangondifonera ati rega kutema magamutiri yangu ndiye munhu anoda kutengesa nzvimbo kune mumwewo akauya naye zuva iroro uyu ari kuvepo chisengu chapu hwokuti uyu agutsikana kuti nzvimbo ndeyake uyu pakati ipapo vanodaidza sekitari vakari kutsvagwa ine mumavileja asi vasabhuku ndokubvunza sekitari naiwe sekitari waanikwewo unoauthoriza kutengeswa kunzvimbo muno zvikanzi uyo angonditi handitoda kutengesa nzvimbo yako nokuti mukomana wayo akagara pamwe panzvimbo apa makore akati kuti akaita projekti yake yenguva shure kwebhuku yamai vake varivo vandakapa vatama vaenda kwamidzi uyu ndokusara ndikupinda kunongora amai ndonge akuita projekti yake ipapo akazobva opunza imba ndokusiya chipenga chemba ini ndasvikapo ndichiona zvaita ndikati dzimwe kumasiya kuti semunhu ari kuita kuva ndabvunzawo vamwe haana kuoneka ndabvunzawo vamwe kuti po akaenda muzvikanzayo akaona zvikupamusakasa pachifu nebhuma mwana andadza kuti asekunda kuva inda achiti magamutiri yangu achengeteke nekuti anenge aripo vanhu havati havariviri saka nawo uyu munhu
tapinda mubachitaurira munhu wedu vavanoti nzvimbo yandida kutengeswa ine mutauro kana akazoparana zvineni asi ndiri kutya kuti ini chakakwirira kudati kuti uyu akambozviita ndikazoinvestigata imba yakutopera atengesera munyanya wake mwana wamai yake asiri mwana kwakwa kukona futi kwegadheni ndokuona kuti vana vamuzukuru wangu araka ivo muzukuru uchengete magamuti yangu anotenga nevanhu vakuru munyanya wako akatengesera saka ndokuona kuti ndikaramba ndakanyara uyu mukomana uya ndichangoenga ndakura pakuti pavapa futi chiregai tiendewo kwamamutiti ivo amai vako vakatama ivo hauna mubvira wamako mamudimo amamudimo hatitokuziva tangoregera kuti uri kuita project padongo paamai vako zvino wabva padongo paamai vako wazviwana nzvimbo yako wakutora dongo iro zvakare wakuda kutengesa ndopandakaona kuti zviri nani tiende pamambo mati dongo la mai zvakatanga sei kuti muri dongo la mai kana kuti la mai wake zvakatanga sei muzukuru wangu anonzi Ngarege akauya vasekuru ndipewo pokuvakira imba yavo ndikati muzukuru ndarega kurima gadheni nekuti harichaita nemhaka yekuti miti iri kuvhunga mbeu saka ndarisiya saka nzaiwa sekuru handina mhosva nekurima ndoda kuti mhosva nokuti kana ichibva kwari kubva ndinoona kwandinoa nokuti muzukuru uyu vana ivana varerwa mamudimu vateera mbuya vavo aturukazi vabva pagweshi vana vandikuteera mbuya uyo sekwanasikana wane vana vake vateera musha mamudimu akanga akutsvaga nzvimbo yekuti haana iye nevana vogara mumba make ndokutsvaga kwaakaita nzvimbo kutsara kuera kwakakandiitira ndikakumana kwokupinda saka atizenga atama saka ndakuti ranga radongo ramai saka imanga mamupira kuti zvadai muzukuru atambudzira makanga maitira kuti zvinokubatsirai pakuita sei ndadati zvinotibatsira pakuti miti yangu iri kutemwa inowana protection nekuti pana pachigara munhu vanhu havazobure kana vachingopinda vachiita zvavoda taenda kuti mundipindiro mubvunzo wake wakubvunzani kuti zviri kutaurwa navamudimu ihungu here kana kwete ndikuda kuti mundipindura kwete madzimambo tinotenda tiri kukumbira kuti muchinatojekesawo inini semaziviriro madzishi ndijekese amai vangu varipo vakaita kuti tisvike pazvinji ndauya navo ndanoida kuti mundijekesa ini amai venyu tiyazovada zviripaka shure ndotaurai kuti ndimabasa kuti ndizosvika pakugara pamusha panzvimbo yatakuwana sekuru avo amai vakanga vachitsvaga nzvimbo kuti gatarisira kugara vakafamba vachitsvaga nzvimbo yokugara asekuru avo ndokunzwa kuti amai vanga vakutsvaga nzvimbo yokugara ndokusangana navo ndokutsvaga amai vangu kuti vari pake zvikuru ndanzwa kuti kutsvaga kwokugara ndine gadheni ndodogona kuti ndokuitese kugara amai ndokuuya nzvimbo ndaiwana kwasekuru asi kwasekuru kuriwa masenzi akati masenzi aitokuuya ndokuwakundibva ndavaka amebva waini nemasenzi aiti ndobva ndavaka madzishi ndakavaka pamushamba ane 30 years ndiripo chandabvira pamushamba ndakabvamo ndichienda pamusakaza ndichita ndinomwana mukomana ndine vana vanokona kuti 8 ndine mwana mukomana ndiyandikati anosara ari papa akapuwa nzvimbo iyi ndiani ndamai ndaiti akavatuma unotsvaga nzvimbo saka ndopatikuda saka amai ngaauya
tipiwewo tinzwe semaziviro anoita maererano nenyaya yenzvimbo. Ini vana vangu madzishe vakazokurira kuti vaiti vanenge tumbomwe Musha kwaamai nokuti ndakabva navo kwakwavo vari vadikisitereki pakwavo vashaya. Saka kumusha kwedu kwagweshi kwakakusingaitiki nambezi yangu yaivo nokuti ndoita sereka nditsvagire vana vangu pokugara. Sekuru ava vakanzwa kuti wina kutsvaga nzvimbo yemwana wake anotedzana nashamuda mukuru vada kuti awane pokugara. Nokuti nguva idzodzi ini ndakasingagari pamusha ndakanda kutobva kubasa ndichita zvekukumbira kubasa ndichidzoka kumusha kutsvagira vana vangu pokugara. Sekuru ava vakati ndakanzwa kuti kutsvaga nzvimbo muzukuru ava vakachipike vana takakura navo mumusha medu hausiriwo ungasvike risiripo nokuti vanhu vakotimasira vakakurira mumaoko medu. Takati mungatodibatsira sei? Sekuru akati zvotoita panapa ari kuda nzvimbo ndombi mwana wokutsvagira. Ndakati ndikorei kuishamunda akaiwana kudhara mukuru. Saka ndachida kuti awane nzvimbo ndouya anotedzera shamunda kanzi auya kunonzo ndine gadheni randisingagorima randoda kuti ndikuratedzekana pakufadza totaurira. Shuwa sekuru vakaenda neni pagadheni pavo vakandapedza panapa pakadini kati sekuru ini chandinoda ndoda nzvimbo inokwana imba chete. Panapa panokwana sitereki imba zvokuti kana kurima muriwo kana akazoroora mukadzi wake futi anga ane mukadzi daida waiti. Sekuru akati zvino kana tawirirana muzukuru inini wotondipopa shoma nokuti kuti ndingokupa chete hazviite. Zvauri mwana wako aiona ndipakashoma asi dai wanga uriwe muzukuru wangu pamwe ndaitigara zvako ndisekura. Sekuru pashoma pamurigurei mungade sepashoma pakadii zvikanzi ini ndoda 250 US. Ndokubva ndadzokera kati sekuru hazvinesi pano kuti mwana wangu aone pokugara ndopakuru. Inini handichaita zvokuti ndiomerayo totofaitira kuti tiwane mari iyoyo. Handa kumbozviverenga zvose zvokuti vatimuzukuru iye mwana yakakurira makoma havana kumbozviverenga izvo. Ndokubva ndaenda kumukomana ndikanoti mwana wangu ndoenyaya iripo ami nokuti unozvigona here iwe ndiwo kutambudzika pokugara nemhuri yako. Asi sekuru ndozvivandiudza zvikanzi aiwa mai zvidiki regai nditsvaga ndokubatsirana mukutsvaga nomukoma wake uri kushaya muda wedu. Ndokubva vaiwana $250 vakandipa nemaoko angu avandikaonera kuti maita basa ramai asi kuri maita anobva ndakakudonhedzai mandiyamura zvinhu zvikuru zvakapfindinetsa. Vana ava musha kwavo kure baba wavo vakafira mutauro handimbokuziva futi musha kwacho mandiyamura sekuru ndokunoudza vakati sekuru vazondiratidza pavandiratidza kana usingapade aiwa tinotsvaga vanhu tinotsvagira futi pamwe sekuru ava. Ndopandikaenda mwana wangu ndikati pandaratidza nasekuru ndipapa. Mwana akati mai padi nani apa sonomba chikwana chidzimba handisi kutsvaga zvokuti timboita minde yekurima chichiyamai ndoda kungoisa imba chete. Sekuru mwana wenyapabvuma nyaya iyi yanaka manje kana mukatisevhisa zvenyu masenza enyaya. Sekuru mangwana muzondinetse here zvikanzi kana muzukuru ndinganetse iwe mwana wezvidzi yangu ndingatonetsa kuvatopa haikone iwe. Vana vako vakakurira maoko menyu mamudimu hapana mwana akamboita mheremhere mamudimu. Vana vako vane rukudzo futi ndingakunetserei naye mwana wanzvadzi yangu hapana. Tapedza izvo tawirirana. Sekuru ava ndikati sekuru zvino kana zvichizondinetsa dai manga mandinyorera kana pasi ndizive kuti munoshuwa sekuru mazodii. Ndikavadomera mazita ekumusha kwavo kuti kwaanani havazopindira anani kati munda ndewangu gadheni ndirangu kuzukuru hapana anongoti pe ipapo. Ndikati zvakanaka sekuru zvikanzi inini handimbofa ndakachiitaiwo mwana wanzvadzi yangu kana zvauri kufungira zvomatsamba kudi kuti upedza nguva
Urumwana wanzodzi yangu vangaizvoisa muzana vana vakurira mumusha medu futi hazviiti zvakanaka zvakadii. Mwana akaenda akanova katamba kake kamurumzwe kako apa ndikakicheni kabhedhuru iri rasakara nokuda kwokuti uyu anogara basa asi mushanda akachengeta ipapo aripo nanhasi. Sekuru vari kuti ndanzwa pachinguva kuti kuma 40 years chichi inini kufunga kwangu somunhu ndakura paya panofanira kunge pane 23 years paine mwana maona ndichingoti hamwe wakauzvikuita vamwe dzimba dzakanaka chichi uyu manje ndopakazoti amai zvandafunga ndotengesa here panapa kuti nditenge nzvimbo yakati kurei inokwana inini nemwana ndikati aiwa hautengesi kamwana iwo nomwana mukomana anotofanira kusarepo panapa akozototangirawo zvake kana asimba pande rinogore kana achida munda anenge akuzvionera semwana mukomana. Iwo kana waona pamwe panapa unoziya mwana wako shasha mukomana wanted ana vai zvadaro zvakanaka. Tozoona auya futi tikanzi amai munenge nari kutambudzika siri Richard akura mbotyo rangu ndofunga ndauya naye arama ini ndati ningi Richard tishaita tikerana zvedu titi apa ukaba wekamba nomuningina wangu tigare zvedu takadai. Ndakati inini handina shandiro rangu muningina ndiwako asi dai mwana wako baba mudiki kana kuti mwana wako baba mukuru zviri nani muningina ndogotwe rangu inini romunhu mangu tikata zvino unenge wagumisa nepaki adi yacho idiki baba haingoti unodyara kana kuita mundo kudya chibage chinyoro tokobva vaitana anogona kuuyiwa mudzimba dzangu dziri apa handifungi kuti zvinokurudzirwe mamai Kali pandakaita kuti kubvunzika zvavamai vanekatunyaya yemapuranga vakambotaura here nyaya yekuchengeterwa mapuranga neribotu maita basa baba pamusoro ibaba ini sekuru ava vanambofa vakadoma nyaya yepuranga pandikatengeserana navo nzvimbo iyi ndapuhwa mari nomwana kuti zvavataura mari iyi havana kumbubvira ende pakapane tumenti twakadai uya achitomentena achidiridza achitutu dukuduku. Saka ini mukire kuti mapuranga ndimabamai handisiri ini ndakatenga tikuripo tumapuranga tikutu. Saka inini akanga ari sabhuku nguva idzodzo ndiyani akanga ari sabhuku sokumusha kwasekuru handinyatsozira pakati pani pasekuru henuri nani vandakuda kukanganwa nokuchembera sekuru ava vakanga vasiri sabhuku. Inini zvamakanga muchitsvaga nzvimbo yekugara pamakazowana pazvimba makazomako here bhuku masabhuku ivo ndo vakati inani kumakerega kutambudzika nokumakwana kuti uri mwana wangu womuno uri mwana wanzvadzi yangu hazvina basa zvese izvozvo ndini ndakuisa apa hapana anombobva akakuisa asi chandiri kuda unondipa mbita. Aiwa isusu muno mudare hamushande nyaya yekuti ndakatenga kuno kumamisha hatina zvinhu zvakafanana izvozvo hapana ivhu rinotengeswa. Chatandi chida kuti tizive ndechekuti hatiite dare rekuti mari yakazofamba sei makazopa uyu mari chinhu chinonzi kutengesa ivhu hatibvumirwi muno hatibvumirwi zvechose hatitomboda kunzwa panoitwa transaction yevhu vanhu vachipanana mari hakuna zvakadaro muno musei. Munhu kana uchitsvaga nzvimbo kana uchiziva kuti nzvimbo waiwana nzvimbo munoenda pamberi pasabhuku nekomiti yake ndo panondorwa marekodzi fanike masekitari achinyora ndo kuwana kunoita munhu nzvimbo zvenyu zvokuti asekuru vangu ava ndazova pavani ndazodii hazvishande hatiti mao mapuranga ari kwayo
muri kutaura kuti hamazive kuti da makaiswa aripo. Saka isusu ndazwa avasekuru venyu vachitaura kuti mapuranga iwayo ndavo. Saka mazamuridzo wavo ndavo mapuranga iwayo. Iyo statement yavo yekutaura kuti muzukuru wangu ndaida kuti achengetedze panzvimbo apa. Zvinei makapatenga? Nhasi kana makutaura dariro kuti makapatenga, hatiti kunenge makutaura ndakapa mari. Tipei receipt, tipei witness, tipei chi. Hazvishande futi zvokutengesa nzvimbo. Mese kunoto inotoita nyaya. Wata bhadhara mari akauya mumwe pana nedariro rwabhosho. Watengesewa unyatsobanzwisisa. Watwendeserwa wasvika zvakati nzvimbo ndeinei yatiri kutengesa. Hatiti mazvo ndobva abhadhara mari dziri yati abhadhara dziri yati right. Munhu uyo akati tirega itanga kuvaka pai vaakutanga kuvaka pai wauya kumwe munhu zvakati papani inzvimbo yangu munda wangu uda kuvaka pani sei. Hatiti no ndobharamisa munhu uyoyo akamupa uye akatora mari ndobva amuendera zvanzi haona tigomira nekutsvagira pavo mari zvino akabva uye kuri kudari kuda kuti ndikuda kukwirira nyaya yekuti mari yangu ari mari yangu yaakanditsotsa yekutengesa. Hazvishandi watini hakuna ivhu chokutanga chotaridza kuti pari kutengeswa pai muno mumaruzevha hapana panonzi munhu ari kutengesa ivhu. Hakuna munhu anopuhwa free kana pane nzvimbo anopuhwa chipo chinhu chinopuhwa munhu akura waroora. Sabhuku anofanira kuti ane right mwana aberekwa musha kuwana nzvimbo yekugara yaanopuhwa. Kana pachidzi anobvisawo kaabvisa aiwa kutenda sabhuku nekomiti nokuti vanogara musangano kanonookokona hazvirambwe. Hakuna chinonzi ndiri kutenga ivhu, hakuna. Muri kunyatsobatswa ndonhau iripo. Zvino imi muri kurwadzwa nemari yenyu yakabuda kuna sekuru venyu. Izvo ndezvenyu izvi. Asi chatanga tichida kunzwa ndechekuti nzvimbo iyi ndeyani. Imataura kuti nzvimbo iyi ndeyavasekuru vakatitengesera. Ndoparasika mari yamakapuhwa kana makapuhwa naasekuru venyu mari dzoseranai mari ava vatore nzvimbo yavo. Makanga maitana paukama hazvina sabhuku mukomiti mukati. Saka muridzi wenzvimbo iyo ndiyo muridzi. Zvakwamuri kuti munoitana sei naasekuru venyu. Zvemari hatidzitombo munhu ipapa ndisinombonyatsonzwisisawo kuti horaiti vasekuru vangu zvavakavati panzvimbo iyoyo 23 years ago vakuzoitora nhasi pavako kupese pavaidi kugara. Ndofunga dare kukwirwa kwalaitwa nematsanangunaitazvana vanga vachitaura mukuti pakuda kutengeswa zvakare. Hamino kuti muri kubvunzirana zviri kuti muda kutengesa nzvimbo iyi yanzi yakuda kutengeswa zvakare kune mumwe munhu. Asi muri papandivatizvamugariro ndakada kuzviita ndikazozvibisa vakatondipuwa vakandidzidzisa vanditaiwa muzukuru nemwana chisiya mwana kapi vakataura muzukuru wavo naamai vakuitisa go vakataiwa mwana wavo hatengeseka nzvimbo anosiyira mwana nomwana mukomana tataiwa kuti zvese zvakaita zvakachena zvakudinda zvakaita zvakadaro. Kuti vatanga vachiti ndo nyaya yaita kugadzira kuti imi vamudini avazikuru hatiti muzo inyaya dzimwe dzekuti munogona kuzipedza right. Nhau iripo ndeyekuti makanga mapa muzukuru wenyu sekutaura una mushande kuti takatengeswa. Hatiri kuzviona hazvishande. Makanga mapa muzukuru wenyu nechido chokuti
pagadini penyu panochengeteka ndomataurira zvino imimi chakunetsai chazorwadzai chingave chiima musoregara chakandirwadza chokutanga ininawo ndichimubvunza kuti iwe kuvakapa usina kutaura kuti ndikuvaka akati aiwa sei ndakatengesa munzvimbo inakore ndikati akakusvitsa pa zvikadzi akandisvitsa akautengesera mari 800 ndikati achitengesera iwewe mwana wamai vake ndikubva ndati uise tofos haafaniri kudaro mwana wamai zvagara panoi ndakuti idaro akauya munhu achimhanya nefoni ichitema magama akati pane munhu anoda kutaura munhu yena akanditi uri kuitei ukutengere mapuranga ako haasi korei munhu iye dai nhasi iwe nari yariko zvanga zvisina ayo agara amai vake vabva poneni akagara kaita projekti yake ichitonoona projekti yake zvakanaka chandirwadza ndechekuti watengesera munhu watengesera ndakuona murambidza munhu iye uya akuuya nemunhu waonoona kuita uchafu hwokuti chokwadi apa nzvimbo yangu tenga hako kuuya kubhuraibha futi sekretari kuti ndakatoona kana kutokusvika kwasekretari kwacho ndakatosvika musumuri ina handina kumbozvifungidza kuti nokuti zvakaitika apa madzisheni musha wendakavaka sokupa kwakwati tasekretari ndipapo ndobva ndavaka izvozvo pane turumzi dziripo kicheni yakapiswa ndakapiswa kicheni usiku kicheni yanga yakapiswa horo usiku asi madzishe kutaura kuti pane matikore ati pfuri yapiswa asi nyaya yekutaura asi kuti pane vanhu vanotengeserwa hapana ndikambotengesera vakauya takabva vandidzidzisa ndakabva zvimisi muningina hava kuti ndakatengesera ari madzisha saka asekuru vako vari kuti kana uriwo uripo hazvina asi parikwanihomu akatama ndikutini uchenjeri hwaangade kuita nhasi ndarini ndokuti mwana haana unodudazvo kana zvakakaita meeting iwewo hauna zvawakazoita here nepanzvimbo apo zviri kutaura zvokuti unogona wakatengesa kana kuti hauna aiwa ndinasi saka iwe zviripo chete nezvokuti nzvimbo yamanganga mapuwa nhasi chivadzoserei kana kusisa pano vagara iwewe vadzoserei kana mune zvamakaita nausei aiwa munotaurira ndakodzorerana asi iwewe iti nasi nokuti asekuru vada iwe ugari havari kuti handina problem nemusomama mwana wako asiyane nini nhasi namama aiwa ndiwe nawina asekuru vako paona motikari dziri kudi dziri kutenderera hana pokuzvizoera asi vakandidzidzisa ndakanzwa makaregera ndakaregedza vakazoona amuzukuru wavo 2 weeks dzapfuuredza futi ndikati aiwa hachazoita futi siku ino ndoka 25 vakapa idea yekuti vanongotengesa mwana ari asekuru hamuna kudaro pamusoro shoko razotaurwa nasekuru venyu mumashure muchinzwa vari kuti ndazoona inini vanhu vachinge vanoenda dzimwe nguva necherweseri pangazotengeswa zvakare ndisingazoziva kunyange vakataurana zvenyu asi vaya kuno nhasi kudai kuti chive chapupu chokuti nzvimbo yeikosedasi kuzotengeswa nokuti dzimwe nguva imini mungati mataurana muri 2 wozoshanduka wozotengesa iyo wozotadza kuonazvitengesa hazvitengesi siya mwana aripo saka inokuinu uyu kana ati hazitengesi mune dambudziko nakwenu amai vada vauya mubama asi mwana akavakapa haasirekodi ndakati iwe mwana wako akatengesera mwana wako iye zvine zvakatengesa takamudzora mai vaizva
akambotengesa mumwe wakatengesera we ari kuda kuuya kuzotengesa mumwe Zwai murivuramazi hakuna transaction yemari inoitika uku iri maererano nezvo hakuna zvakadaro saka inini ziva izvozvo makaona motikari dziri kuenda uko ndedzemashamwari asi pamunda ipapo ndipo muzukuru wenyu wamakapawo pamusoro ipapo pamambotaura pai ndanga ndapagamuchira uyu handimusiyire mumaoko anondidzorera sekuri yakaita dara andidzorera pangogara nokuti iplantation nichangunotema mapuranga ako kana mwana wake akuvaka mwana wake azotiziraipi anoya sekudaakanzua ndiri kutini uyu chokwadi chekuti akatodya mari akatombotiti ndakadzorera mari zvino still ndobasa redare rino nyaya yaane marekodzi muno ati inyaya yaane marekodzi muno one tiri kuti isusu inzvimbo iyi yamakapa muzukuru wenyu tagari nekuti anenge achi ndiye wakare uyu ndiye mwanaka amai vanotochengetwa nemwana saka iyeyu muzukuru wenyu ndiye wamakapa kuti agara saka iyeyu kana aona iye kuti inini ndakuda kutama sezvamutaura ndakaona imwe nzvimbo ayo idarira munogara naro pasi still panzvimbo ipapo pane mapuranga ino anoda kuchengetwa mwana wake iyu ndiye muzukuru wenyu wofuti anogona kupa chengeta saka paakuda kutaura napatsva but hamuvarapidze nekuti vachengetedza mapuranga ino rudo irwo rungadazvii rudo irwo rungadazvii nyamba makazonzwa kuti pagara mumwe munhu ausingazive toza kuti paipa transaction yemari saka isusu mouya kumofuti hati nhau iyoyo hamuibhadharire dai tinenge takuivamba tiribvira ipapo mapanzwa